Foni yakaflash. Mamudi. Zviro kunaka. Afuraya. Alright. Nemuzukuru wafuraya. Ati wabika. Muzukuru wabika. And then next naye ke. Kemana? Rambodo. Ndapedza zvekupe zvimwe. Ndikupe zvimwe. Mazoe. Tikati zvedhiringi ka azvibudi dai tapati dai tasara kuma ice block. Zvaitonhorera. Ndomataisa andambokudzai kuti kune vanhu vari kumwa vambobuda ndomadoro avo mablack label mazambezi mashampopo saka vambobuda vakomana kune rimwe ravo riri umu pane mushe mariyena nditoziva kuti boys rangu rinomwa saka mune maice block imomu zvanachiti handisi kuda kubudisa ndangangozotega zvibuda anozoti chiro ndakakupa mari yemadrinks vakomana vanozovana sekurubhena kuita zvemasupa pana anababa tanofarira home mango ndowambokuonawo maice block aya ini ndiri pano saka uyu wangosiya ndo zvanachiti ungasiya rakavhurika here kusvika rapoison unoita sei vabuda aperekedza munhu aya tatati vanodavo zvechirungurungu vanoda kurya zvakadai vanoekera handina hapana wati vazvivinga kuda zvichasira zvakadai ii ndiri apa ndiri kungokonewa kuti izvozvi ndagutisa handichazvigoni kuzvipedza ndarya chimwe chinango kekera ndarya randirovera mwoyo saka munhu wese aisirwa yandikupe zvimwe zvaisiwe simba ini ndangoti ndichiekera mwoyo wangu wakasira kuti simba anorya saka uri kukura kasimba ndipakurire simba ini mwoyo wangu ndine kuti ndindabika handihwisisini handisi kurwa kuda kurya asi andozama mangwana simba ndenda kurifunga raisiri ndoda kudza shuwa ndenda kurifunga ndendorifunga simba ari kukura achiri kurya tambozi hatina kupakura zvose ka1 vamozvona simba ndamupa simba sheya yangu ini kana everything zvandaisira mwanhu yese ndazvikonewe mudumbu mangu mazara mwoyo wangu ndasara tichibika nemusikana amene ndizi kuti iye wakwanisa kurya here kubva makuseni ndaachingobika mapopcorn ndo asara kupakurirwa vanhu ari mumai mapopcorn vanhu vamwe ari tatiritiwa ini ndira haasati atombopuwa vanhu iyo zvitagutisa uyu munhu haana kusiya chivharo here munhu uyu hapana chivharo here rivharwe chibvisai kudoro rake vadao kana kuchiplastiki wangorisiya ndavati musafamba mune doro because pane munhu vaperekedza fotografa saka ndavati musafamba nedoro saka iye wanga avhura kwausiyera kadai handizivi kuti harizoshatere tsvakawo zvechipepa risungwe pamuroma chisukurudze uvhare saka mushe mariyena akatenga madrinks achiti ndoda kutengera mabhiridi ako doro ndo iri ramuri kuona iri vambomwa rimwe saka vazodzoka mechi 2 I think doro ravo $20 zvaenderana madrinki edu tauya nawo shampopo edu handizivi kuti vakomana vakadzoka tichaputisa here pamwe chapusa kana kuti hatiputise ini mwoyo wangu wese wasindimara guys nyama ndiri kukoniwa kuipedza this is how much I am very grateful mwoyo wangu wati ndichaichengeta ndozorya mangwana handisi kuhwa kuda kurya kana drink handina chandichada kurya ndasara tichibika mwoyo wangu wese wamira kuti kitikiti ndanga ndichiravira ndiri pamoto saka ndagutira pamoto saka izvizvi ndagutisa guys guys ndoda kutenda I'm very grateful. I've never been grateful like this in my entire life. Baba Simba vadzoka vari kurya vari kwavo uko tavapakurira zvatiri kurya pano ndo zvavari kurya. Baba Simba zvatiri kurya so zvamuri kurya here uyai chimboyai padhuze nasisi venyu uyai padhuze nasisi venyu pabirthday uyai vana vafunga takudzingai pano pamusha penyu uyai padhuze neni kudiwo tafakwa
uyai nendiro yenyu vanofuata zokunyimai vakati sisi vaita utsinye. Kana ndiri kudya pano padhuze nasisi nemhuri yose. Vadzoka kwavira zvavo. Aiwa, ini ndiri kufara nezvamuri kutiitira. Tiri kufarawo tiri pano tichidya chikafu chose. Ndinopa kutenda kwakakura. Ndokutendai zvangu. Kekera mari unzwazve. Ende zviri kunaka zvingatomboiti zvese. Kukangiwa zvakarongeka zviri pachena, hazvibvunzwi izvi. Aiwa, ndinopa kutenda, ndiri kutenda zvikuru. Taita munyama wekuti hatina zilaiti ziguru. Dai tatina laiti ziguru mationa tose. Hino hatina zilaiti ziguru. Totoshandisa zvitochi chidoko. Mwoyo wangu unoda kurya asizvi. Dumbu riri kuti it can't, you cannot eat. Saka ndiri kurwadziwa ndichiona vanhu vachirya. Ndiri kurwadziwa chaizvo. This is my delicious meat. My potatoes, ndindaikanga. This is my hand. To my future husband, you are sorted, don't worry. Une uchirya zvonaka. Mukadzi wako anenge achikanga chaizvo. Une uchizviruma uchirya. Ndini ndabika izvi. Ndatogara ndakuudza iwe future husband. Mm-hmm. Mm-hmm.